Magarira mune makaita here tikona mugere pasofa asi tikona makaita zvekuzvambarara hamuna kugara nemusana nemagadziko sezvinoita vamwe vazhinji makazvara makadai here? Chii chakaitika kuti tizosvika pakuti nhasi uno makugara makadai? Ndakangokaruka ndaona chinhu chakango ndamukaruka ndamboti tapita zviri pane zvinhu zvakadama saka ndomatangira zvakangoita kwazvoita chakaita kuti zvinhu padama padama kobva ndazogara ndakagara nguva yakati rebei ndichimbotraya kuti ndigariswe kumadhokta pamwe vaiti kwanzi handisi kuona kuti mune chinhu ashaya kuti mune chinhu ndakaziva kuti ndine kasina mashowa ndakazana operatwa naye kupata chihombe ndaoperatwa naye vanazvanzi chipatara makaenda ndechipa achina basa rechimuka chitaura izvonzi parire nyatwa ukuparire nyatwa ndobva masvika oparire nyatwa kuya kobva ndaoperatwa saka ndaoperatwa kudaro kobva ndazoti ndabuda ukoko ndakabuda muna December last year kobva ndauya kuno kubva ndazodzokera kumaviews asi ndakangozonzwa ndakubva kubasa kwangu muna March muna February March ndangova kuti ga ndakati asi 7 ndakatanga kurova gombo rekuraiti ngova kuti ga vachatita nemusana kobva ndatotedza kufamba zvakanaka kubva panhando ichigara muno muhopfule muno munonzi mui muno muhopfule zone 6 hopefully zone 6 zone 6 saka kuzobva ipapo zvakatotatira kuti tofamba zvachose ndasvika chagone kugara ndigone kugara nanhasi kufamba ndasvika gone kufamba ndangoita zvekupindurwa navanhu kubva kurya ndorya asi chinhu chikuru kuchekwa kwandakaitwa kuparenyatwa ndakabviswa mazvino 8 tikukwasei Sekuru Chitova aiwa tiripo makadiwa imini aiwa ndinosimba tikadi kwabva kwandabva kutsvene nawo mabasa tinawo vazukuru ndo vane madzodzo akawanda zvirwere hazvizi kupera saka tati tiuye kwamuri tichizonzwa kuti zviri kufamba sei uyewo zvekare tichinzwisisa nezvemuzukuru wamuri kurapa uyu wekuhopli takambouya paye akasike kutanga vazukuru veSlyMedia TV nevateereri vachionawo kuti sekuru zveshuwa vari kurapa munhu akanga asingakwanisi kutaura, akanga asingakwanisi kufamba, anga asingakwanisi kumira, asi izvezvi nhasi tauya paine imwe testimony. Saka toda kuti muzotipa mukana wekuti titaure naye. Then iye zvinezvi toda kudzokera kunyaya yatiri kuda kukurukura iri kunetsa vanhu zvikuru, iri nyaya yegomarara rekenza. Ameni kuti imimi mungatangire papi kana takatarisa nezvenyaya yedenda rekenza, nekuti imi ndimi muri mudare kunogara kuchiuya vanhu zuva nezuva, uye ndimi mune uchenjeri hunoita kuti kenza igone kunge ichirapika, munhu asazosvika panguva yekuzonzi chirwere ichi chakomba mumuviri make. Takatarisa dambudziko rekenza, vazhinji vanga vasingazivi kuti rinorapika nechivanhu. Vazhinji vakatanga kuona panhava uchataura muzukuru wangu wekuhopli wandikurapa pano iko zvezvi zvichazopa mukana uchataura naye ari kupora nezvekufamba zvakanaka. Vazhinji vanga vasingazivi kuti chivanhu chinorapa kenza, iko zvezvi panobaa kudai ndatoona vatatu varume vanga vachitaura kuti ndakatanga kushandisa mishonga yasekuru zvinhu zvangu zvaita sezvamira hazvicharwadzi semarwadziro azvaita, asi ndichiri kurapa. Ndaudza kuti aiwa ichokwadi muri kubatsira vanhu. Asi chatoda kukurudzira kwavazukuru vangu, hazvidi kunonokerwa kusvika pastage yakasvika muzukuru wangu kuplay. Unofanira kuti uchiri kungotanga kana kuti panongonzi nachiremba wabatwa kenza, mhanya kuno tikupe mishonga yechivanhu. Ende masymptoms anoratidza kuti une chirwere chegomarara aripo akasiyana siyana zvichienderana nemhando dzemakenza. Saka mhando dzakawanda here mhando dzekenza? Zvichienda nokuti iri pari. Yechibereko ine masymptoms ayo, ekuti zvakafanana kumadzimai. Pane madzimai vazhinji vanouya pano vachiti sekuru isusu takamboita chirwere chepabonde, saka tata chirwere chepabonde takambobaya majekiseni, asi iko zvinezvi ndiri kubhridha, ndisi kumira kubhridha. Dzimwe dzenguva unofunga kuti kubhridha kwakuita ikoko chirwere chepabonde.
izvo yatova kenza watova nayo matambudziko okusangana nawo tichiurie chikuzokura ozotadza kuzvirapisa kunzi adafanira kuzobvisa chibereko ana chiremba kuti akuti tubvisa chibereko chibhridha kudai azviite tombotanga tapoma titumenzi ozodii chiwere chichikura ndinozvikura akusangana matambudziko akadaro akuzorasikwa noupenyu kazhinji kuona pete dambudziko rekubhridha kuchingoti maone ndofu kana kusatomira kubhridha zvachose usafoti kuwanza mazuva kana kusamira chirega kumhanya kufungidzira kuti pamwe malweye murume kana kuti kwamai guru munhu kwabva problem kana kuti kwamai nini kwete kuti ngomhanya kuno chete mhanya kana kunana chiremba kuzvipatara uongororwe inoona kuva iri kenza yechibereko inokonzera izvozvo kubhridha. Kechipiri kune gomarara repazamu isusu vakadzi handirika kana wamboyamwisa zvasiyana nezamu remhandara kuti rinenge rakana kuoma kwarinenge rinako kana uri mudzimai wakatomboyamwisa wakatanga kunzwa zamu rako chiti ukaribata kudai richitange nechigodo mukati jinya kudai chitange nechigodo mukati iro ranga risimbolina zvaunzwa kuvava kakuti ruma kakuruma kakubayiwa uchinzwa pana chigodo chinenge chiripo imwe nzira inoratidza kuti kuvamba kwegomarara iri pazamu kana zvopedzera paakusviba paakudii pedzera ratova paakutobuda kamoyo kamusoro ratova ronda ronda iroro raakutonetsa manje kuti richidi richipora asi kazhinji ukamona wakuti ukabata zamu chinza mune godo mukati mhanya kuchipatara chiri kudhuze kana chiremba utariswe kana kuuya kuno muchivanhu tokupa mushonga musaregere rwere ruchikura tichizopedza izvo kuvakadzi tozvira kuvarume kwozoita kana besides kuti mukadzi kana murume kenza inogona kutanga Mukoma Sly kana kapundu kana kalonda kana kungobuda kana paruoko apa kalonda kako uchaona kuti paunonge uchikasvina kanoita bora kadzika asi kukanga kadiki asi buri rake richiradza kupinda mukati ukasvina pachibuda huro asi kasina kukura kungoita ronda hombe asi muchibuda huro rakawanda mukati uchitira kuisa mishonga haipore izvo zvinogona kukuratidza kuti pane kuipa kwaitika papo yatova kenza. Ndiri kupanzwa kenza usatarisire kuti uchaita chironda chihombe ukachaita chironda chihombe yatokomba yakutotorera nguva kuti irapa inobata nenzira dzakasiyana siyana pamwe inogona kutangira mukati pamwe mudumbu chaimo pamwe inogona kutangira muchest andirika ichizobuda kunze saka painonge yakutobuda mukati inenge yatobata basa kudara saka kazhinji ukaona uchiita pain inoruma muchipfuva kana because kenza kana yakaweta pai chekutanga ndomzvaka inoita kunge muka ndosaka chizonzi muka pachivanhu ino unotonzwa kurumwa songe kagonzo kurumwa ndokutotanga inenge ichitoita ndosaka kuchivanhu chinzi muka zvisinei kuti kunzwa kurumwa pai muchest here mudumbu here pai kwauri kunzwa asi kakuruma kakako unongona usina kana ronda usina kana panokurwadza hope uchitorara zvakanaka asi pane kakuruma kanonga uchinzwa isymptom inogona kuratidza kuti une chance yekuti utanga kutorwara nekenza. Saka ndozvimwachete nekuvarume kusikarudzi zvikuru sei kumabhoro kuti ukangonzwa futi wakuita sei wakurumwa futi saizvozvo zvinonge zviri kenza unotonzwa kurumwa ikoko ndosaka chizodzimuka kurati pamwe tinozvinzwa zvedu zvobva zvambomira zvazvati hapana chiri zvinoita kazhinji kacho zvirwere zvepabonde izvi hazvidi kunyanya kurerwa nekuti ukazvirera strike zviri musystem nyaya isusu vanhu vechirume zvinotikanganisa zvinotipinza munjodzi yekuzoita kenza. Tunoziva kuti kune vamwe kuti akata vamwe abatwa yatinoti siki
anangada kuwanza mudzimai izvo zvemanje zvinedambudziko dambudziko rinandire kuti paunobatwa semunhurume unoona kuita kubudira mudzimai pachena kuti aina ndisina zvakanaka ngatiende kuchipatara tibayiwe kazhinji chirwere chesikipo chinopinda mumba mudzimai haanzwi kana kurwadziwa haana peni anenge ainayo inotanga kuataka iwe kumurume kana pemazuva mashoma kana matatu iwe murume unenge wakutonzwa kuti zvina kumira mushe asi mukadzi asina chaari kunzwa pamukaenda kuchipatara mukunopiwa kosi mukadzi kuti akwanise kubata kuseri masikati manheru achina mapirisi ekutaura kwakatona chiremba iye asina pakumurwadza aona kupundikana kuteera kosi ipi iyoyo kana kuti aona ngomamwa 2 days pamwe akanzi 7 days muchimwa wamwa 2 days 3 atorega nokuti hapana pakumurwadza tokuona kuti dambudziko harina kupera mumba iwe murume kana ukapedza kosi pakungodzoka kumba ungodzoka chinotorana futi nedambudziko saka izvo zvinoita kunyange gumba risati rabudikira pana amai iwe unogona kuzvirapisa uri wega asi pane pawakatobvopinda muna amai ukasiya urwere neutachiona mavari saka ukarapwa uri wega hazvina kubatsira chinhu nekuti uchadzoka unotora futi kuna amai kunyange vasati vakurwara futi zvizokurudzira futi vana amai dambudziko rapinda mumba kuti ndo zvatovapo zvishuwa ndo zvaapo zvatoitika zvoitika pana chichachinja chitorai mukana iwo mushandise mishonga munenge mapiwa zvichida kuchivana zvichida ndikuona chiremba shandisai mishonga yapamwe chete kukana iri kosi pedzai kosi kudambudziko rinobva rapera mumba nekuti dzimwe dzenguva amai vaona kuzvitora staboni kuti ndezvako zvinokuti ndokurwadziwa ndokazvitsvaga kazhinji vanodaro ndokazvitsvaga ende mukadzi anenge asina bhati dambudziko hazvida kuti mukadzi uchangoramba uri right mangwana dambudziko kuuya kozoti agumarira chibereko zvazoti zvichibva dzimwe dzenguva zvinobva asi gumarira chibereko hazvida kuti tokonzereswa nechirwere chepabonde chete chingori chirwere chinogona kutobata madzimai chigona kubata futi varume kenza yevarume kana uri semunhu murume ukaona kuti kuita weti kukuta kunetsa weti haufanira kutombogomera taweti weti kana watoinzwa uchitomira apa mungava mutoireti inofanira kutobuda ukaona kutogomera kuita weti idambudziko riripo uye kana yakuzobuda uchita igomera inobuda sei kana wanzwa weti anditi kana pfungwa dzemunhu ukangonzwa kuti ndatu haredi kuita weti ndatu muno mutoireti ndaharedi kuita weti inofanira kutongobuda ukaona kuti iwe watosvika mutoireti wato haredi kuita weti handisi kubuda wakufanira kutoipusha isi mutomu futi hausina kumira zvakanaka kumtsinga kuzopedzisira kwacho hauchagona kuita weti wakuzvimba pano pazasi pedumba weti inenge yakunoungana panapa pedzisira vamwe wakuiswa chupu kana chiremba wakuitwa sei saka ukangoona uri munhu murume ndosaka chionasisa kuno kuchivanhu tinoti vanhu uyai mupiwe mushonga ichivanhu munhu murume wafanira kuti kana wakamira achiita weti pamongotira pasango apo weti yako yafanira kudonhera pabhutsu apo chitotesa bhutsu ukamona weti chitodonhera pabhutsu hazvireva kuti ukurwara but system yako inofanira kuti umboti ipiwe mushonga kuti system isu varume system dzedu kuno kuchibhoyi totokurudzira kuti mukagaragara uya tokupa muguchu umbomwa afanira tokaita weti soka enda uko ende yakachena yakachena ichienda ine speed inoenda kusvika uko zvona zvoita ana adiki tangaenda mudenga yazinovira apo zvoita ana adiki izvozvo zvinoradza utano saka sinyangwe takura tinofanira kunge tiramba tichimentena izvozvo ukaona kuti uri murume ukamira kuita weti ikuwira mubhutsu papa aiya kana pane yekupedzisirawo inogona kuzongowira padhuze asi yamboendawo yekupedzisirawo izowira apa kunongoti nekutanga yachetowira apa kwekupedzisira yakutototesa pano pazivi pesa nebhutsu dzacho dzese dzatota kureva kuti system yako inenge dzitofamba zvakanaka zvakuda mushonga zvakuda mushonga izvo zvinogona kukanganisa futi
kana muimba yemukati ndikupanza zvinokungasa futi muimba yemukati simba ronhangera akutoita shoma pane tsinga dzinenge dzingovharavharawo nekuda kweti vanhu ka asi zvinoitika zvinorapika muchivanhu asi kumati zvinhu zvinorapika zviri muchivanhu zvinopera here zvinhu izvi zvinyaya yekenza nokuti muvanhu matiri isusu makangozara kuti wabatwa nekenza rwarufu kenza inorapika ndichidzoka kumashure example muzukuru wavo tavanhu pakutanga vandiri kurapa munomoko kubva zvaanga ari kusvika pamunhu anga asingagoni kutaura panga pakuti vanhu vanga vasina hope kuti achamira here achararama asi ko zvinhu zvakararama ndakakasika kuzomuziva achiri kugona kudya porridge ndakagona kufarira kuti akwanisa kudya mumedza mushonga hatingatarisire speed recover kwaari asakupora level yanga yasvika yanga yakanyanya asi ko zvine zvaamunhu wekuti anombosiya tsvimbo umbofamba asi munhu anga asingagone kana kugara mutoilet aitoti kana akuenda kuchimbuzi akatanga achitochinjiwa chekupfeka kuzopedzisira akutobatira anu ari mutoilet iko zvino zvaanendaika mutoilet anombosiya tsvimbo umbofamba-famba pabamba wapa nemashopu kavai padhuze paya vanotoenda kumagrosa udzoka pamba asi akangofambawo nguva refu musana wake unombotanga kuchidairira ana chiremba anoti mabhonzo yake yakufufunyuka asi ndiri mishonga imwe yandiri kuita muno zvichira kuti ndiye mumwe wavamwe ndiri kunzwa kuti pane vatambotaura navo panze apa vakaporawo zvekare vati chandisingade kubuda patv asi vanga vachitaura kuti aiwa ndakaita se ndakapora saka zvava kuti muzukuru yakabvuma ake kuti aiwa ndinoda hangu kutaura basa rakanaka ramuri kuitwa nasekuru Chitova akasununguka iye nemwoyo wake asi kwete kuti ndiye ega kwete kuti ndiye ega aiwa vakawanda asi ngoti havade kuzobuda pachena ende handifanira kuti wauya pano ndati andofana kutokubuditsa asi iwo kana wega wafara kuti mandikuitira basa ndafara singatarisiri kuti ndichararama ndoda kungoti ndipo testimony kune achazoda kuuya mangwana zvinazvo kuipa asi hazvirevi kuti munhu wese auya pano anofanira kutobuda patv vanhu zvinji vanozvitya kuti ndikaende kwasekuru ndinobuda patv ndinogara chitoataurira kuti akanga ndikamunotoona tina sekuru Chitova pamwe kamwe chete pamwedzi tinoita kuti itawo zvatechita asi mazuva ese pamba pavo panenge paine vanhu ndinenge ndine vanhu izvozvi zvingatasa mukapedzisira kuona narini apane patone nguva mwedzi wadarika mwedzi ende hafu unotokwana kana isingakwane kana muviri asi mazuva ese basa riri kuitwa pasi basa rinenge chiitwa aiwa dzimwe pfungwa dzatata kuti vanhu vagare vangoziva kuti aiwa nekuti vamwe vanotya kuuya kuti andozoburiswa paSlyMedia TV pane imwe yandaenda kubvunza kana iweyo kuningiri tisati taenda kune muzukuru wamuri kurapa iye atipe testimony yake pane imwe yandanga ichida kubvunzawo zvekare ichirongoramba ichingonetsa iri nyaya yekubirwa mazuva aya makabata zvekare mumwe wamwe akazobuda patv uyo anga asina choice nekuti makamubata nemushonga akabva azowanikwa ari panzvimbo akadzoka panzvimbo paakabira zvinhu kumazowe akangaba grinder mapampu nemugodhi uyo ngomana tinoda kuti tidzokoro zvekare nyaya yembavha munoifambisa sei imi mudare menyu kuitira kuti vaya vakasina kuona vhidhiyo riya mabata mukomana iuya muratidza kuti mazuva ese muri kuvabatsira vanhu vari kuda kuti vanhu vakavabira zvinhu vaningiri vabatwe panhau dzekubirwa mushonga hauna basa nekuti unoziva munhu wacho sarakere kana kuti wamuzive zvichida unomuziva dzimwe dzenguva zvaona kuti kasikirawo kuti zvimubati kana kuziva zita asi kana kuti wamuzive hazvina basa anobatika asi ndinorombo nevanhu wekuti wabirwa mutaundi pana vazukuru vakawanda anouya achidaro sekuru ndabirwa mutaundi ndatorerwa foni mutaundi munhu iye haazi kuziva kuzokuwana pamwe atorawo $2 zake ngairi momwe munhu iye ndichamugadzira mushonga haasi kuzoziva kukuwana saka ini ndinoda kumukurudzira kuti kana wabirwa wangoiswa ruoko mumwe mutaundi handigone kuti ndikubatsirane newe nekuti marombe akuwanda murodi vanhu vakuita mapenzi akufamba nemugwagwa mumastreets
akungopenga achitaura asichazive manje kuti anoenda kupi anogona kubatsira hapana nekuti haana kubapamba hapana address. Saka zvinoita mushonga weyo patinopa vanhu 6 days hazvirevi kuti munhu anobatwa nemushonga daily 6 patiri kugadzira nhasi manheru zvichienderana vamwe mudzimwe yakaneta ndichigadzira nhasi manheru mangwana kusina ndomukachirwara saka panozokwana 6 days ndinenge chinotarisira kuti pa 6 days kumunhu akabirwa unofanira kungwana result kana pari pamba munhu anofanira ngadzoka pamba anozokwana mazuva mangani 6 achitaura kuti ndini uya we ndini uya we saka manje kana munhu akatora mustreet hapana kwachakwanisa kudzoka ende mamushonga ukadarikidza mazuva anodarika 6 dzimwe nzenguva njere dzemunhu iyeyo dzogona kunge dzisisagone kutotora zvakanaka zvekuti kana zvekuchatsvaga kwaakapara mhosva pasisina kwaakungofamba mumastreets. Sai muri kurudzira kuti vazukuru vaite sei? Saka kurudzira rangu nderekuti kunoku ndinoda vaya vanoti sekuru ndakatumidzira munhu mari pamwe anziko kuenda kunze kwenyika certificate of sponsorship ndakatumidzira munhu mari COS vanoiti course vanoboti course iya vanhu ivavo vanombosangana nawo ndakatumidzira munhu mari COS aiva ndakatenga mota yangu pamhepo ndakaona mota pafacebook munhu akati ndoda deposit odeliver kana ndakanzi ndoda kukupa basa kana ndoda kudii zvekuti munhu yanga akakunyepera zita raakakudza nderechokwadi mushonga watadzi kubata ende iye paachabatwa nemushonga achaziva kwakapara mhosva mazinzwa saka ndo vanhu vandinenge chida kunyanya kushanda nawo rokuti anoziva ndakabirwa pamba ndakatotumidzira munhu mari ndakatodai munhu akutoziva kuti akanditorera pfuma akazondivhara motikari yangu haana kupesa chikwereti akangodai ndo vanhu vatinenge tichida. Hamene pane zvimwe zvamuda kutsanangurira vazukuru here maererano nekurapwa kunoitwa vanhu mudare renyu tisati taenda kumuzukuru? Kurapa kwatinoita vanhu muno hazviri ndorapa kensa chete ndinorapa zvire zvakasiyana siyana kunyanya ndoda ngoti titaure matambudziko andonyanya kufonerwa nevanhu kunyanya atitaure ndichangobata dambudziko rimwe chete kuitira nguva dzedu vanhu vacho vawanda dambudziko rejambwa munyama munyama unogona ngokatozvarwa nawo kubva kudzinza munyama unoda kuzototora kuvanhu waunogona kusanganidzana nawo iwo upenyu hwako waimbokufambira zvakanaka une zvinhu zvako une zvipfuyo zvako une zvekufambisa dzimotikari nemabhizinesi ako unoona wazoita jambwa wazosara vasina chinhu. Jambwa rinoya sei? Ndoda kuudza vanhu imwe secret yavasingazivi. Tinoziva kuti susu varume edha murume kana mukadzi hatidi kutasa takarekera varume kana chii toda kungotasa munhu wese. Zvinhu zvakupa zvinokufambira zvakanaka vazhinji vanowanza vanhu vekuwadzana navo kana kuti vasikana kana kuti maboyfriends kana magirlfriends. Kana uri munhu wekuti unoziva kuti una vasikana kana kuti vatatu kana kuti unofarira zvavasikana pamwe ndevanoti maitenderani kamazuva ano unofanira uri munhu anogara ari smart. Kana chiti smart bvudzi redu rakavanzika rinochengeta unogona kutotora jambwa kubva kune umwe munhu unogona kutorarama iri mubvudzi mako bvudzi rakavanzika kusika rudzi rinokupa dambudziko rekuti kana wanga wabva kune munhu ane munyama mangwana uchida kuenda kuforera basa unotadza kuwana basa ikoko asi vakatokufonera kuti uya zvichireva kuti paya vanhu pavanosangana pabonde pakugumana kunoita nyama dzesikarudzi paine vhudzi iroro ndo parinogona kutorera futi jambwa ranokutaura nezvaro. Unoziva here kuti mubvudzi iroro resikarudzi mune inda dzekuti hadzitombodera kugara musoro dzinongodai pasikaziva dzinongodaidzwa vamwe vanoti zvinda kwenya
nangoti asemwenzanisa asandira kuti zvindakwenya ndizvo munyama ukazongorera kuti pane zvinotapukirana mukusangana kwevanhu chindakwenya chigara mumusoro hazviiti chinoda imomo chete ukangoshevha zvaperawo achiwanike chinoda kuhwanda mubvudziro kana mumusoro wana mundebvu achigara changoda baba chete chiruma ukasangana mumwe chichitapukira pa kusangana kwavanhu baba chinobva chatopinda futi kune uzvo ndokutapukira unoita jambwa munyama bvudzi redu iri kana nemusoro ndikusachona kuti pachivanhu kwakafiwa pane tsika dzekuti vanofanira kugerwa yama afa wache hova isusu tasara isusu hama tasara pane tsika mazuva ano kuna vanhu vasi kuzitedzera pane tsika dzinonzi vana kugerana itsika idzo dzinoita kuti imimi nemufi muchipatsanwana kuitira kuti marufu aona kutanga kususukidza kana kutanga kuita kuona kuti munhu uya angatanga kudzoka stereki pamusha pamwe muchimurota kana muchiona mamirimiri pamba pane kunonzi kugerana kana pashayika munhu saka tsika yekuti kugerana itsika yakakosha kuchivanhu asi nemazuva ano kuda kwechirungu kana kuteera chirungu havachazviteedza saka kugera chinhu chese chinonzi bvudzi edha ndiro remusoro edha iro rakavanzika sa munhu iyeye awana jambwa imi mati vanhu vava ndo vari kutsvaga kubatsirwa vane munyama vasi kuwana basa kana ari pabasa haana promotion pari kungonzi vamwe mapepa ari kupiwa nyore kunze kwenyika iya hazviite zvinonetsa vanhu vanogadzirwa sei kuti adzokere kuti ave munhu zvaakazvarwa akaitwa naMwari zvekutiwo anofanira kunge achisangana nedestiny yake kana kuti anofanira kunge achingosangana nerombo rake rakanaka munyama zviri kureva kuti uri kupesana nezvinhu zvakanaka kana pautovengwa wacho kupabasa usina kana mhosva unongochiti ukasvika sana unongotarisira pasi kana ukatomusana pameeting pabasa ukati utaura point yako hapavanoisapota asi umwe munhu akataura zvawataura wewe anombezva mo uchanzwa kuna vazukuru vangu vaviri vatatu kana vachakuzivisa kuti zvekutaura sekuru ndo zvekutotera kubasa kwangu pabasa chapo chapo handionekwe kana karezwa point gore rese rinopera hapana advance yangu unotambirwa munhu abatsira sei vakadaro kuti vabviswe mujambwa mishonga iripo inobvisa munyama ende munyama zviro rinobva kuvakadzi chete kana kuvarume mudzinza matinobva vamwewo havadi kuona mwachipodhirira asi mishonga tinayo asi zvandataura izvo kuti bvudzi rinochengeta jambwa imwe nzira yekuti tigone kuchengeta ripewo richenjero kuvazukuru vangu kuti kana kuri kuti uchiziva kuti pamwe uri singu gara uri munhu ari smart zvinokupa machances anogona kuita mashoma ekutora zvimwe zvimunyama kubva kune vamwe vanhu zvichizoteerana newe gara uri smart zvingotanga kumera bvisa watobvisa zvingotanga kumera watobvisa uchenjero anangoti nemungopa angu vazukuru vangu asi kana zvakatoitika kudhara ngavauye futi asi kana zvakatoitika kudhara munyama uripo uya upiwe mushonga ungogeza mushonga yangu uri kunze kwenyika yangu uri kupi mushonga inotumirwa kusvika koko anditi vazukuru vanoda zoti munoshandira muri kupi tisati tapinda pane muzukuru nendiri kuno kumarimba munyu marimba vazhinji panapa unoona kuti muno mumanyu marimba ka mugwagwa isati ane mazita saka vazhinji vatoti kana muchikwira anokwira makombi emufakosi kubva mutauni okwira makombi emufakosi vanongodzika after police marimba pachurch apa pane church iripo after police marimba ukatofona uri papo watosvika utambirwa navazukuru vangu usvika pano padande naika aiwa tinotenda saka mungatipe nguva here kuti taure nemuzukuru wenyu apinde kuti hurukuro naye aiwa hasununguka izvenyu aiwa tinotenda muzukuru wangu kanya rakaenda
James Sekuru mama chitaura kwa. James wangu. Wafika madara ke. Nashika madara shema. Ayo watina. System yake kuya baba. Nandika. Taito famba kunompa mshonga. Pango pesa mai muvinga. Ko hopli uko. Anditi. Mbuya. Tatu ndokupa mshonga mwedzi nokupa bantu pokutoa tiri kuno. Ndone kune zvikwanisiro zvacho. Ndizvozvo. Tokutoa tiri kuno kusinzi wakugona wakubata apo nepapo. Aiwa rega yataura rega timbozwa kuti utano hwakamira sei. Makadii baba? Aiwa tiripo makadiiwe iwe. Takapedzera kuonana paya ku Hopli patakauya kumba kwenyu sekuru vakuigirai mishonga negrocery paya. Kubva pakabva sekuru paya ndoziva kuti mamuchionana nguva nenguva. Ini ndino mamusingaonani naye. Utano hwenyu hwakamira sei? Utano hwangu huri kuita kuchinja. Naika. Chama musingagone kubva ngatitangire pekutanga. Kubva pakauya sekuru muupenyu hwenyu Sekuru Chitova achitanga kukubatsirai. Zvakamira sei? Ndikuona izvezvi muri kupenyerera kaimi. Atitika. Paya takatanga paya zvainzwisa tsitsi primary manga musinganatsogona kana kufema chaiko mainetseka paya. Atoneta because zvakatoita kubata zvekuti. Vanhu vangada kuziva vamwe vasina kumboona tichiita hurukuro nesu kuti muchidimbu zvakatanga sei kuti muzosvika pakuzosangana Sekuru Chitova achitanga kukubatsirai uye pamakasangana navo motaura kuti mamuri palevhu rakati mamusingakwanisi kuita zvakati asi kubva pakatanga kukupai mishonga yavo izvo zvamakwanisa kuita izvi nezvizvi. Iko zvino zvandakwanisa kuita iko ndakwanisa kufamba nemakrashi angu kutoenda kuteriti nokuenda nokujoka unosvika nogara wakachemba zvakanaka right nokwanisa kutocherawo mvura nditokwanisa kumwa ndikwanisa kutofambawo nemaoko angu nemakumbo angu mega ndega asi aingu handifambi distance ndakareba ndofamba distance diki asi zvakachinja because pavakauya ndasvikagona kutombosumuka kana kufamba cheko kana kugara magariro andakaita waya ndikakwanisa kuzviita. Ndinoimba interview yedu yekutanga makarara pasofa makatarisa pasi makadai tichitogona kana kutogara kumagara chako zvitinga zvese zvakabatwa zviri musana izvi. Asi yezvinezvi iko zvino handakwanisa tombogara pasofa nditombokwanisa kusumuka nditofamba apa nepapo nenyaya yemishonga. Yechibhoyi mishonga inobatira zvisingaiti. Taurai ndimi ndiudzei imimi. Mishonga yechibhoyi inobatira. Tingangoti hedu mapirisi asi mishonga yechibhoyi iri kuseri. Iri kuseri? Kuseri kwekuseri? Kuseri kwekuseri. Ndafara kuona muchiseka nhasi because pandakakuona ipeve makamairatidza kurwadziwa paya. Ndasvika kuti kana ndachirwadziwa kuseki. Auseki azvisi. Unongosingorisiya zvizvozvoti. Unototanga kutoronga upenyu hwokuti kana ndaenda uchengete vana. But asofa iko zvino zvaanani. Handiti? Zvaanani zvikuita zvichinja zvakatonena. Pari pangu totaura kuti munhu unoti zvaanani asi tikamutasa chiso chenyu chete tiri kuona upenyu. Nekuti ndikupupura unoti pandakakuona ipapo pakaoma. Pakati simbei. Kune vanhu vasingabvume zvemishonga kuti kana kenza inorapwa nemishonga imungavati chiimi. Vati vasingazi vasaruda kudzidziswa. Because kana munhu asingazi unoda kudzidziswa. Ndo kunobatsira munhu zvakanyanya. Kenza chaicho vanoti kenza chibhoyi zvakachoda kurapa chibhoyi. Handisi? Chibhoyi chinofanira kuenda kuchibhoyi. Aiwa ndiri kupanzwa. Saka imi mashoko enyu ekutenda kuna Sekuru Chitova ndeyekuti kudini? Handina chekuvapa chekutenda asi ndinongotenda kuti Sekuru Chitova nemishonga yako ndipaka ngavaendere mazvina akawanda nemukora remapanyika vakwanisa kubatsira vamwe zvakanyanya. Handiti? Kune vanononoka kana kunyara kuenda kun'anga vaya unovati chii? Hachimoshayawo vanenge vachinyengerwa namwana ndeya kun'anga kuite kushiposera ndokunoita kun'anga kuite kushiposera ndokunoita kun'anga ndo kunoita ndokwataka zvako tingozvati mwana kana akanzviwadai waziva ngwanzi mushonga ukutsengera sakura chingoziva mushonga kwaiura kweshoko mwana paurya kweshoko mwana anakuchengerwa unoona mwana achinzvane buka buka riya rinorapwa nemushonga hada kuchiposera buka rinorapwa nemushonga saka zvinhu zveshe zvinorapwa nemushonga echiposera yanangozvonga but mushonga ndoti best. Imimi kumhuri kwenyu vakukuonai zvinezvi vanonamata
hatisi kurambidza kuti havafanira kunge vachinamata. Vanonamata vaya vakatanga kuziva kuti maakushanda nasekuru Chitova vakutowo kudi vachikuona izva pastage yamave yezvinezvi, asi vakangambenge vari vanhu vanotiwo vanongotarisa kune zvechinamato chete, asi zvechivanhu izvi vasinganyatarisa vaitoshora kuti boy kumapoto ndikati vakomana akotaura kuno vakungopinyara nyara zvikwasi kuti vachitaura kuti zvino munhu unobatsirika zvakanyanya vakunyaranyara kuti chero pandakaenda kumushaku vakanondiona vamwe vakanondiona vakati munhu uyo taitofunga kuti unotogona kufaka, asi vakanga zvawanda nditori bright nezvikwangutori correct saka zvinhu zvakutendeka, asi vakunyara mani kuti uda kuzwa kuti uri kukura kwakupi zviri kufamba sei vakunyara ngozvaiti ukati usaenda koko usaenda kuchienda kuchipostori checho ati kuchipostori hakuna kushanda kwakanaka, asi pane zvimwe zvavasingagonewo hatimbozvigoni vazhinji vari kuchipostori. Mukada kuti kwai moti mwana kuchipostori unofirako kuchipostori madzidzisi. Pane mamwe mashoko amuda kutaura here tisati ndadzokera kuna sekuru Chitova? Ndisina zvangu handiti ndoda ngotenda chete kutenda aiwa ndosaka ndauya panapa ndavazotambira matendo enyu ndovandafambira chaiwo zvekuti mwari chaichai nasekuru Chitova kamovabatsira mazuva akati wandei vazhinji vamwe vachikwanisa kupora handiti vamwe vazhinji ndokwanisa kuti vapawo nhamba kana kuponera kuti wakara kwako kuti ndakazodai nhamba dzasekuru Chitova pedzera navo handiti pedzera navo. Aiwa tatenda. Zita rako zvakambiya? Ndinosi Zindova. Valinosi Zindova, ndinotenda baba wangu amaita basa. Phone number zangu 0774 526 774. Aiwa tinotenda vachakufonerawo vachida kunatsonzwa kuti muri kutaura chokwadi here. Dzokororai 0774 526 774. Aiwa tinotenda vazindova. Aiwa maita basa. Atatenda. Aisumukai. Mwari ngaakudzwe. Mwari ngaakudzwe vedu we. Vakomana. Aiwa tinotenda Sekuru Chitova, tinotenda hatobuda. Komana. Ndo basa ramuri kuita iri Sekuru kuno? Ndo basa ramuri kuita. Ndinotenda zvikuru. Vanzwisise chivanhu mushonga kuna mwanzotoona hangu mumasocial media imomo sekupana sekuru ari pasi pe40 years ndingati sekuru kumunhu ari pasi pe40 years haisi nyaya yemutumbi kana kuti homwe yasekuru hazvino kuti munhu akazova nechipo chinofanira kuzobuda above 40 years. Aiwa takatotadza kuenda kuzvikoro nekuda kwezvipo izvozvo zvakatodzosera shungu dzangu soka ndaida kunge izvozvizvi ndiri kuamerica ndozvandaitoshuwirawo pandaitobvunzwa kuchikoro naticha kuti kana ukura da kuitei ndaida kuita pilot asi zvakaramba ndakatazaenda kuchikoro hakuna munhu angazori pachikoro unzi mwana naticha kana ukura da kuitei da kuita ng'anga hakuna vashoma kana chifundisi chaicho ndinoona kuti vazhinji vanototi aiwa unotozomboenda nekudawo kuti kwaita calling wadanwa wasarudzwa mumhuri kuti iwo ndiwakuita mufundisi iwo wakuita chiremba wakuita matare izvozvo zvisoka ndinonzi kwambondaidza mana UK andaidza mana South Africa mune dzimwe nyika ndinenge sina kusununguka mundege nekutadza kutaura chirungu zvinotondirwadza izvozvo zvisakashuwa inini ndotadza kutaura chirungu ndaratadza kuenda kuchikoro asi ndinongotenda kachigona kungochibatsira vamwe vanhu upenyu hwanhu chifamba vachirarama saizvozvo chirungu ilanguage asi zvinotondirwadza ndinenge chitodawo kuti ndakasvika kwamwe ndaona shamwari pamwe yekuindia ndasangana naye mundege ndotokurukura naye shamwari vangu yekuindia ndaona shamwari yekuchina ndaona shamwari yekupi zvino manje handikwanisa kuti tikurukure nawo manje nechida mwana wedu padhuze apa kuti tigone kutaura regai nditi inini Sekuru Chitova nyaya iyoyo haifanira kukurwadza sei ndichidaro Lionel Messi anotamba bhora rinotyisa rinoshamisa pasi rose pese panapa asi akatozodzidzawo chirungu mai manje akanga asingachigoni achitaura zvekumusha kwake kuArgentina
saka nyaya yekuti kutaura chirungu wakasaririra aiwa kusatoziva ikoko ndokwakasara asi chirungu munhu wese haataure chirungu nekuda kwenyika yaanenge akaita nekuda kwenyika yaana Cristiano Ronaldo vese vakabva kuPortugal kwavo ikoko vaitaura Portuguese vamazingataure chirungu saka tiri kuedza kutaura ukaenda kwana Mbappe vanotaurawo French kwavo iko havataure chirungu vakutozoenda kuchikoro cheusiku night school iya kana kutoenda mune imwe klasi yekunzi zvino wakusangana nevanhu vakawanda vanotaura chirungu toda kuti uzogona kutaurawo papress conference vobva vatanga kuiswa mumalessons aya saka nyaya iyoyo ngairege kukurwadzai ingozivai kuti zvatakazvarwa tiinazvo izvo tine zvipo zvedu tiri vanhu vatema vanotaura shona iyoyo zvakanaka zvakadaro iwa nezvikoro zveusiku ngaanendese kuchikoro kwache ndimbotaura chirungu tokauya panapa soka tongotaura nechirungu chete mukugona kurapawo mamwe marudzi maticha chakana zvikoro zvonavo zvinodzidzisa maneti vambonedzidzisawo aiwa pakanaka mashoko enyu ekupedzisira takanangana nedare ratatinaro hombe ranga riri kuzotambira mashoko emuzukuru auya kuzotenda uyo tamona achifamba asi patakatanga kuburitsa pano paSly Media TV anga asingafambi mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe takanangana nedare raMukoma Linos ndinangoti nditi kwazikuru vese vakateerera pari zvino muno mudare torapa matambudziko akasiyana-siyana hazvisi zvese nhasi tingatanga kubata nhau mbiri dzekensa nejambwa asi hazvizvo zvega zviripo zvakasiyana-siyana kuna mwana ndifonera sekuru munoshanda sei ndidaro aiwa uyai panzvimbo padare unoona kutadza kutsangura zvaunobata pafoni nekuti dzimwe dzenguva unokatarisira kuti foni ndakaifona chadawa nasekuru asi handingagona kukudarai mese pana vakomana kungandaira mafoni havagona kukutsanangurira zvese asi kazhinji ndingokurudzira kuti aiwa kana wabata foni bvunza madirection usvike uonane neni face to face usadambudziko rako muno mudare ndokuitira zvandikuitira aiwa pakanaka aiwa tinotenda nekuti wamisa nguva aiwa taure nemi tinokutendawo zvakare nekuporesa muzukuru inini ndiri witness yekuti ndakamuona asingafambe tikamufambira tisu asi nhasi uno atifambirawo achiuya kudare kwasekuru nekuratidza kuti patone improvement tinotenda naizvo aiwa arikuita zvakanaka tinotenda ndotenda muzukuru ewa